Panoti auya the Hensoman should be fired at a slogan. Na koma BK uya undione usanonoka noziya wanini kachoboka raundi mara isi mubatika mekuti dai ndanga ndine passport ndai uya ikoko baby ku airport ndai songoisa uka airport ndobva ndakuvigira tuma biscuit dai ndanga ndine passport ndai uya ikoko baby ku airport ndai songoisa uka airport ndobva ndakuvigira tuma biscuit manje zvakandiomera kana une airtime imbondifonera ukawana mukana kumbondishanyira rakapera data rawakanditengera zvinhu zvakasunga pageto life ikupisa ngemoto ndichakusendera mafoto ndikumbozama zveloto nekuti dai ndanga ndine passport ndaiuya ikoko baby ku airport ndaizongoisa uka airport ndobva ndakuvigira tuma biscuit dai ndanga ndine passport ndaiuya ikoko baby ku airport ndaizongoisa uka airport ndobva ndakuvigira tuma biscuit wewe Teresa kubva kudhara uchindisimbisa ramba uchingonanganisa ndosaka ndichikudisisa undivigire ubhachi nebhutsu dzeguchi asi usatibheka wachi kuti zvizoita kamechi nekuti dai ndanga ndine passport ndaiuya ikoko baby ku airport ndaizongoisa uka airport ndobva ndakuvigira tuma biscuit dai ndanga ndine passport ndaiuya ikoko baby ku airport ndaizongoisa uka airport ndobva ndakuvigira tuma biscuit manje zvakandiomera kana une airtime imbondifonera ukawana mukana kumbondishanyira rakapera data rawakanditengera zvinhu zvakasunga pageto life ikupisa ngemoto ndichakusendera mafoto ndikumbozama zveloto nekuti dai ndanga ndine passport ndaiuya ikoko baby ku airport ndaizongoisa uka airport ndobva ndakuvigira tuma biscuit